president. Yeah. No. Munongwedzera P. Nekuti ndagara ndiri resident. Aiwa, not by accident. Ndopandati kwese kwese kumba. Nekuti tinotyisa kunge shumba. Tapiwa chiri timu. Ichi chiri kunaka chinotambika separidzwa rumba. Pandini nozomadzara unge humba. Pasana racho. Pakutoda magitari kana ana awiro ngomba. Ana ogomba. Gomba. Kana kuti obeti gomba. Anokuudza kuti nini ndine nomba. Ndiri kuputika kutopfura mabomba. Takazomba hatina kuromba. Kudena tokukanda mugomba. Because isusu tosiya tauraya ritimu kuri ropa sechikomba. Baba. Chikomba. Chabatwa chichipomba. Chipomba mudheni unobhadharwa renti nepepesi woenda kunozomba. Aiwa ngakubata nokubhomba. Kubata nenge nditori nenhomba. Baba. Inini. Umbo tsedzese muramba. Because nini baba akamesa kuita gamba. Saka awa darisa kana mtunhu andafamba. Ndinangoma dzangu dzisiri dzechamba. Ndinowe uri kukwata dzimuramba. Yemani. Ndopa ndinofamba. Aiwa patinopika vachazviitira. Vagare vatopika mabamba. Nekuti tinorekota manhamba. Hatinangota mabhodha jamba. Mutazetsvina panzeplapa. Takaipa icho. Bye. Yeah man. Vaparara weziya. Vasakara. Vamwe kuchipatara.